Bedare, help me. I dated this guy till college. He denied responsibility and went silent for 21 years. Pakaenda, I met another guy. Kuchengeta ne mwana wangu. He even got the child surname yake. This guy Agudzoga reaching out on Facebook, wanting to be in life ye mwana. And I blocked him everywhere. Mwana ndakamuudza makuriro akaita and he appreciates the situation. Ndinganzi ndakatadza here. I'm always against vanhu vanonegleta vana. Whether matadhirana zvakadii osiya mumwoyo. Alright, kudzoka, let's say inyadzi kuchikoro muri vana vadiki. Maturity yaita creep in. You want to come back. There are proper ways and channels. Uchirespecta imba iri kuchengetwa mwana wako. Zvezvo kuti ndine mwana kusango turafu sina basa kuti kumba kumwe munhu akusi kusango. Value imba yemwe munhu. Respect uyo munhu anopa mwana wako kaberekewo chikafa asi munhu kutamba naye. Munhu anotofunga akakwana se vanofunga kuti munhu anochengeta mukadzi ane mwana munhu akapusa. Akusi kupusa. Society did wrong. Munhu anorespecta life. Indoona kuchengeta mukadzi auya nemwana wake from a good heart. Ndisina kutombopusa nditori chigandanga chakaipa but unoziva kuti life inokosha. But uyu manje akazvita chigaya akaenda uyu. No. Kana adzoka with good intentions, there are proper channels. Thank you, Mpangeri. Kweta? Legally I have my one because we are adult. Because remember, when I want adult, you can't force me for my DNA. So pretty much, I think he actually missed a wonderful window to be present in the life of the child. And now, imagine when I know about 21 years, in prison, they are going around very only. And that's when you realize the difference between a sperm donor and the father. This one is a sperm donor. The guy who raised the child, that's a father now. Because that goes beyond biology. Good to know how to fill in the gap and so forth. But the bottom line, Patsani, let us be human beings. Yeah. Human beings, what yes. So I think that's what we need to encourage. And by the way, this question, person, are you seeing this coming from a woman? Nyangwaka wana Jesu. Vachidzoka kumba kune munhu akabva kumba achimhanya akasvikira parodi zvikanzi musanetsa tenzi. Mwanafu. Mwana anofa sei baba vasangana na Jesu. Chauraya mwana hachisi chirwere. Chauraya mwana itaipi ya baba vatumwa. Pakuti kudi nokuti baba adai vaiziva kuti Jesu anogona kutaura shoko asina kufamba. Shoko rofamba mwana apora. Nokuti ariko akamboti shetaurai shoko muranda anopora. But baba vatumwa havatende shoko kushanda kwaro. Vanoda kuti Jesu atotsika mumba. Saka chauraya mwana itaipi ya baba vatumwa. Nokuti dai vanga vane dzinoziva chaizvo vaiti taurai shoko mwana amuke. But vakati aiwa handei kumaraini. Saka ipapa ndo imwe problem ina Jesu. Pamwe pacho anoita maringe maziviro ako kwete simba rake. Nokuti simba rekuti ataure shoko mwana amuke anaro. But ukasaziziva anongoita yamunodai kufamba mese. Munotofamba zvakafa koko anga kudi hauzive zve. Jesu na Peter vakafamba pamvura but vachitoenda mubhoti mune vanhu vasingade kufamba pamvura. Kuda kuti Jesu anofamba nevanhu vanoda kufamba pamvura ozogara mubhoti nevanhu vasingade zvima miracles. Kuda kuti kumashaya zvinoti hagone ari kungojoina type yenyu ndo zvamunodawo zvekumashayiwa izvozvo. Aizve. Peter ndiye akangoti shanditenderei ndiuye. Jesu ana kuti aiwa ibvai mauya mese. Anoshanda nevari kuda. Vasingade munojoinwa anogara nemi imomo maproblem imomo. Unotonzwa kuti Mwari uyu ndinaye but hasi kufamba. Anogara newe mboti imomo. So manto payakadonha iye ndokubva atora. Chaakumbira ndechemweya. Chaari kunhonga chinobatika ndechenyama. Kuda kuti akura kusvika palevo yekuziva kuti zvedenga ndo zvazvinoita. Chauri kutsvaga handicho chinouya. Chinouya ndo chakatakura chauri kutsvaga. Amen. Do you know kuti vabereki hatipiwe vana vatinoda tinopiwa vana vekuzoda. Saka chono chimwe chacho chido chirono ndechangu. Chine unhu wakaipa but ndechako. Hauna kugara pasina Mwari ndoda mwana anonzwisisa mwana ari right. Haupiwe waunoda. Unopiwa wekuzoda.
ndo zvimwe chete kana nevafundisi. Ndo nyaya yakaitika apa. Chiri kudiwa apa hasi mabhachi. Ati double spirit not jacket. But pakukura aziva kuti ndo zvinoita denga. Arikupe chaunoda, rinokupa chaunofanirwa kuda nokuti chakatakura zvaunoda. Kandibatsire mumwe ipapa. Nokuti mhando yemufundisi wauri kuda una kumupiwa. Wakapiwa wekuda nokuti ane zvaunoda. Anazvo. But akangodonha semucheka usina basa so. Iyo murume uyo haana kukumbira bhachi. Proof yekuti hatombofarira zvemabhachi atombobvarura rake. Haadi zvemabhachi bhachi. Rake chari atobvarura hana basa kana nebhachi. But pane chimwe chamubata chamuudza kuti iwe spirit yauri kuda it's hidden muchinhu chausiri kuda ichi. Iwe ufarire mabhachi but mweya wacho waiswa pabhachi nhonga bhachi. Elisha ndokubva anhonga mucheka uyu ndokunomira paJorodhani. Remember kuti paatanga kukumbira vanga vachangokrosa Jorodhani. And Elijah anga arova Jorodhani rikapatsanuka vakakrosa. Zvoreva kuti paasara ari paJorodhani aine bhachi remunhu ambokrosa Jorodhani. Ifevha yaatoitirwa kuti ane nyasha dzevanhu vakatenderwa kukrosa palevel yezvinhu zvinonetsa kudaro. Saka iye ndokubva arova rwizi ndokubva raramba rakanyarara kusvika ataura kuti where is the God of Elijah. Ipapa rigari padzidzise munhu. Unoziva here kuti hapana Abrahamu paakafamba achipoza kuti ndiri Abrahamu waMwari, Abraham of God. Aitopoza ndiMwari, aiti ndiri Mwari waAbrahamu. Asi hauna Bhaibheri. Papi paukanzwa Abrahamu achiti man of God, Abrahamu. Abrahamu hapana paakamboshaina kuti ndiri waMwari ka. Handisi kuramba ini kuti Elisha munhu waMwari. But Jorodhani ramurambira parova pekutanga kusvika ati where is the God of Elijah. Hakusi kunamata Elijah kuacknowledge zvakaitwa naMwari. David munhu anga akangwara pamudziso chinonzi anointing. Akawana opportunity yekuuraya Saul. Akaregedza. Akati hazviite kuti ndibate muzodziwa waJehovha. Yet ari kutoziva kuti aiwa this time azodzwa ndini uyu zvakatopera. But ari kuti icho chakamboita kuti ambova choice yaMwari. I respect that. So jona handitende vhangeri rekutuka mumwe mufundisi zvachose. Whether ane zvaaita zvaunoziva hauzive izvozvo harisi vhangeri raKristu. Let me surprise you, shock you nechinhu chinonzi anointing. Elisha wandokutaura nezvake anga ane mhanza. Kune vafana vakamuona vakaseka nyamanza. Vafana vane umbo iripo. But vakafa nezviripo. Dzimwe mhanza siyana nadzo unofira mahara ndikutaurira. Zvekuti une evidence andabasa nazvo but touch not. Kokutonga ndekwaJehovha. Ende vanhu havatongwe pano unotongerwa ikoko. Ukatoda kutonga wototungamira imbosiya kana uri kuno kuimbomira. PaJorodhani paita nyaya. Munhu haasi kuita munamato wake. Ane zvaari kutaura ari paJorodhani. Ari kuda kukrosa ndiye Elisha. But anotaura zita remunhu asiri kuda kukrosa kuti Elijah. Indava Jorodhani richiremekedza zita remunhu asipo. Ndosaka Jesu akati kana maakukumbira kumbirai muzita rangu. Ari kuda basa ndini. Bana ndifana kutaura kuti Mwari paitirai basa. Ndofana kuti muzita raJesu ndipei basa. Ndikangotaura rangu ndakuvara handikrosi. Nokuti zita rakawanirwa nyasha pamazita ose kuti upenyu huendeke nderaJesu. Rako harita harina nyaya iri. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti ukataura rako haupinde. Kune mazita okuti ukataura unzwa kuti ndokwamabva naye, ndovakutumai naye. Pane kuremekedzwa kunouya pamusoro perimwe zita raunofamba naro. Kana mazita epanyika achipa vanhu ona, senemu yako ikangofanana neyapurezidendi unovhundutsa vanhu. Ko ukatakura zita raJesu.
gona kugamuchirawo vakawanirwa nyasha mune dzimwe nyaya. Kana zviri zvepaJorodhani, taurawo vakawanirwa, vambokurosa uchiona, vamboitirwa favor. Every level yauda kusvika kune vatori ikoko kudhara. Problem, you don't want to learn from the best. Une mweya wokuti ndozviitawo. Dai wakatoyambuka kudhara, but you still believe kuti aiwa ndomira ndega ndozviita ndega. Kana Jesu akava humble enough kuenda kunobhabhatidzwa naJohani kuti denga rivhurike, ndosaka rako rakakiya kwaJohani auendi. Nokuti ukatarisa Johani mufana stereki, iwe ndiwe mukuru, ungatoda kuti ubhabhatidze Johani iwewe. But Jesu akasvika pakunzisa kuti mukomana, ukatoramba kundinyika panapa ministry yangu yafa. Nokuti iwe ndichingondibhabhatidza ndichibuda mumvura ndopandinogamuchirawo mweya. Mumwe nemumwe matakagara ane nyasha in a certain area. Ane zvaanotogona, ane zvaanotoziva. Ndogara ndakaappreciate adzimai vangu sokuti dear, rudo rwawinaro nekutsungirira kwawinako handizvigone. Nokuti kwatakabva kwacho dai ndandirini mukadzi wacho, dai ndakaenda kudhara, harutokutaurira. Moyo wacho handina iwo. Okuti kamunhu kanoswera kachingodhakwa kachikushungurudza chingoti murume wangu, Mwari rangarirei murume wangu, ina handizvigone. Agonawo kubvumawo zvinogonekwa nevamwe ka. Iwe pane kutsungirira kune madzimai kwekuti dai tiri isusu vakadzi vacho takaenda kudhara. Tigarire izvo. Zvigone iwe. Gonawo kuona strength ine mumwe kuti ugone kuva imparted. Handisi kuramba kuti une zvaunogona nekuziva, but there is a Jordan River that respects somebody's name. So you need to be humble. Mwari anenge achingotona ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Varume vari 3 vava vane strength in different areas. Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Inda vachida kuziasosita nemazita aya, ari kuti mumwe nemumwe ane nyasha dzandakaisa maari. Ukadawo zvawada munguva yefemine, shedza Mwari waIsaac akamudza kuti dyara mufemine munzvimbo yeGera, akakohwa. Ukada kubudirira munyika yevatorwa, namatawo kuna Mwari waJakobho akamurangarira kumba kwaLabhani, akamupa pfuma zhinji ari munyika yevatorwa. Mumwe nemumwe ane strength yake. Learn to appreciate others. Jorodhani harina basa kuti wakatakura mucheka, saka paakarova harina kuvhurika kusvika azotaura. Kurati pamwe pacho hapadi kurova, pana kuti ubude pachena kuti aiwa nyasha dzandiri kudawo panapa dzakaitirwawo Elijah. Where is the God of Elijah? Jorodhani rikati aone mazita awo ataura, tinoarespecta, toaziva. Pinda hako kana uchizwana nemudhara ipinda. Ko ndiye akapiwa nyasha kadze kukurosa ipapa. Church ndinzwe. Chinhu chinonzi kuzodza. Inzwa, is that the statement? The anointing you respect is the anointing you attract. Zvemweya zvaunoremekedza ndo zvinogona kushanda nekuflowa muupenyu wako. That's why zvinoda kudzidziswa vanhu your choice to honor or not to honor. Nokuti secret, the anointing you honor, you attract. Kune vakafamba naJesu hapana chakabuda. Murume ainzi Simon the leper, Mark 14. Jesu paakazodzwa mafuta nechimwe chifeva, anga ari mumba memurume ainzi Simon. Kwete Simon bedzi, aizikana neurwere, Simon the leper. He was not healed. Ane mapere mbudzi, Jesu akapinda mumba make, hatina kunzwa kuti ndokubva apora. Zvakapera zvakadaro. Nokuti chakaitika apinda mumba maSimon the leper, he was honored by an outsider. Munhu akauya nemafuta akasvikopinda mumba maSimon akazodza Jesu. Simon hajaidze. Simon kana Jesu akapinda mumba, no problem, angatozorespectwa nevanhu vabva panze.
mukadzi akaine mafuta hana Jesu hana kuenda kumba kwemukadzi iyeyo. Mukadzi akatoona Jesu achipinda mumba maSimoni nevarume akati ndiKristu ko rigete ndise offering yedu. Mumba maari hamuna kana vavhunduka naSimoni. Vafunga kufana maperembudzi avo havavhunduke. Munhu angatodhiraivha kubva kure kuti mukati mumapinda nyasha umu. Let me honor this man. Simon harohwe nehana zvachose. Saka yakangopera chingonzi Simon the leper. Yako inongonopera yakadaro. When you don't honor God, inopera yakadaro. Dai Mwari atipa meso emweya. Nyasha dzauya patiri tigone kushanda nadzo. Nyasha dzatinogara nadzo dzitishandire. Nyasha dzingouya dzimwe dzacho unotogara nadzo. Sawa, iwe Elisha na Elijah ndikutaura nezvawo. Elijah pari kutoenda kudenga ane nyaya aitotiza pano. Pane mukadzi anga atobheja ainzi Jezebel kuti ndikamubata ndodambura musoro. Aitiza. Kureva kuti ukatsvaka weakness yemunhu aushaye. Ukatsvaka weakness auishaye. Moses chakamutadzisa kupinda Kenani paMeribha akanzi taura nedombo yendo kubva arova. Mwari akati uchapinda. Saka unogona kuti saka Moses haateereri ndosiyana naye. Utsvaga umwe mufundisi. Woenda kwaNoa ndiye anorova chapomba ndakaparidza kuti anga akatodhakwa. Unoziona kuti yaNoa ipindike. Unopedzera wavhura yako ndikutokutaurira zvo. Ende yako yacho hauvhure nokuti hausiwo right futi. Zvikanzi uyu mumwe wacho Peter akaramba ka3. Kuti Peter hatize anoteera kuti arambire ikoko. Ikoko ndokwa kumusangano harofe anozorambira muno. Ndo maninga chiti zvazviite. Izva komadi kusauya. Pakangoimbwa so maimbire wayaya. That's right. Paitwe ko wadi kurova. Mweya wa Peter wokuti anorambari muno muno. Apa ndakubata. Peter wabatwa. Ipapa pane zviri kutoonekwa zvisiri right na Peter. Kuna atoonekwa kunzi hakusi kupfeka. Ndi Peter ye. Iyi hairstyle wanga wanayo last week. Ndi Peter ye. Apa ndokubata apa. Haurovhe aiwa. Unoteera kuti urambire muno. So other sons of prophets vavari kure. Uyu ari padhuze ivo vari kure. Chiona zvinoitwa naMwari. Mucheka pawakadona, wakadonera munhu ari close. Kwete ari kure. Vaiva kure havana nando vakatoona Elisha. Vakamhanya vakapfugama vakati now the spirit of Elijah is upon Elisha. Yeti mweya uoneke. But vakutopa testimony yokuti mweya wacho wapari. Why? Vakaona basa raitika paakrosa Jordan. Unepa uchakrosa zvokuti vakunyika ndo vachapupura kuti munhu ana Mwari wake. Apa padari kwene vanhu vakadaro kaona uya ayambutswa naMwari. Osa kune accident yekuti ukabuda vanhu pavanotanga kusvika ipapo vanoti munhu afira mukati umu. Wonzwa kuti unotozvitaura uri panze kuti ndina ndirimo. Musati maona accident yakadaro. Kuti pamunosvika zvoita kuti munhu wacho ari kuiposa ndini ari paside pako. Iwe nezvaitamo kune dzinyasha dzinokuyambutsa. Mwari ngaakupe nyasha idzodzo. Yambuka Jorodhani zvekuti vekunyika vachapupura kuti inofunga na Mwari wake chete. Apa payambukike netype yake ukaona ayambuka the spirit of God is upon his life. Akakrosa Jorodhani. Vamwe vakamuona vakapupura kuti mweya wa Elijah wapa na Elisha. Why? He was close. He was submitting. Unoti Elisha anabvira anzwa nezvakataurwa nevanhu vakawanda kuti ari kutiza Jezebel azoda. Even vakatouya ivava vakatoti iwe mukuru wako haana kuenda kudenga, ameno mugomo maaenda umu, yatikubatsire tinomutsvaga. Unoona kuti vari kutevera but havatende zvedenga.
vanotenda zvemugomo chete. Zvanzi munhu waMwari uyu haana kuenda kudenga ari mugomo. Ienda kubva ati iyo nyaya ndichida kuinzwa. Whether ari mudenga kana kugomo, chandinoziva I carry the anointing. Pamwe pacho mira nemaresults. Ndofarira murume akaporeswa pana John chapter 5. Vanhu vakumunetsa kuti ndiwe here ungori paBethsaida, ndiwe here watakurirei meti. Zvikanzi andiporesa ndiye atitakura. Kura ndakungoteerera vanoporesa. Iwe nharo handabasa nemi. Akataura hafu murume. Vanhu vanzi watakura meti, nhasi Sabata watakurirei. Zvekuti Sabata hana problem nazvo. Andiporesa ndiye atitakura. Imi mamuporese handabasa nemi. Anoporesa ndiye wanda kuteerera kubva nhasi. Ingoteerera Mwari anokuraramisa chete iwewe. Teerera Mwari anokupa basa neupenyu hwako nemhuri yako. Ava nenhau dzavo nemirau yausiyana nawo. Mwari anombokupa nyasha dzekurarama, ndiye anoda kuteererwa nekunamatwa. Uriona kuti vanhu vacho havana basa kuti wapora. Vane basa nekuti zvaataura usaite. Nokuti kuporeswa havasi kuti waporerei, watakurirei nhoo yako. Kuna chatinoda ndechekuti achingokuporesewo usingamuteereri. Iye ndobva ati aiwa andiporesa ndiye atitakura. Zviri pachena kuti munhu yanga asikade kutakura aida kusha dzacho dziripo. Elisha haana kunamata. He followed somebody. That's law of submission. You attract strength. Kubva kune vanhu vakapiwa strength. Nyasha dzinotapukira. Chakakonzera varoora vaNoa kupona paflood haisi prayer. Vaiva varoora vake. Kungoziva kwekuroorwa haunyure. Handiko kutaurira ka. Ameno asikana vari kuibata here. Kureva kuti ukaroorwa kusiriko unogona kunyurira iyoyo. Ameno andi kutoprofita so. Uri nyatsoroti kwandakauya ndokwatondinyudzawo. Vamwe vachitopupura kuti kwandakauya kundasimuka. Vaingova varoora vaNoa, kwete maprayer warriors, varoora. Kwete maintercessor, varoora. Kureva kuti ukaramba mwana waNoa uri kuapply kunyura. Hairambwe timi. Kureva kuti inyasha dzavakawana by association nerelationship. Hazvisi mavari, but vakazembera pazviri. Rimwe simba rauri kutsvaga rakadururwa panyika rine vanhu vanaro uye rinotapukira. Wadii kuzvideredza ugamuchire favor yekuti ugone kucrossa Jordan. Ndokumbira tisumuke tinamati. Thank you Jesus. Shoko ndataura kana wanyatsorinzwa. Toda kuti Mwari vakuitire favor panapa. Imbomeditate hako just for a minute. Shoko ndataura warinzwa. Kuti rimwe Jordan raunotadza kuyambuka ridi prayer, Mwari vakatorinisa answer kudhara. Jacket rakadonha harisi jacket rakatakura chinoita simba rekucrossa. Kurati nyasha dzakaririswa pana havasi vanhu, igrace dziri muvanhu. Dzekuti imwe situation uyambo Mwari havaite mistake. Havakupe bhachi rekuti ukarova Jordan haripatsanuke. Mwari havaririse mufundisi panzvimbo asina anointing nechekuita nenzvimbo. Mwari havaite mistake. Havakupe vatungamiriri vasina chinhu chiri mavari. Mukaona mapiwa Moses anokakama, ignowai kukakama, endai paRed Sea. Tsvimbo haikakame. Munoyambuka nemudhara asingataure mushe. Don't focus on weakness. Iti Mwari mune chikonzero sei makatipa vafudzi vedu. Ndakudawo kugamuchira nyasha dzamakaisa mavari. Moses anokakama but paRed Sea munoyambuka. Red Sea haidi good English. Inoda mudhara ane tsvimbo. Apa chirungu chacho hachibude mushe. Eya hachibude but dhimoni rinobuda. Handisana munzwa dhimoni richiramba kuti English yake haisi right. Kana ukachiona chirungu but in the name of Jesus out. Munzwa richiti ndatsva nechirungu chiri right. Dhimoni haridi grammar, rinoda anointing. Iwo unongoswera uchingomaka English akuti but vanga vapotsa mani. Vanga vasina kuitaura mushe.
Moses kana akakakama munokrosa chete. Mwari haite mistake. Chimwe zvacho hazvidi kuti ubatwe musoro ka. Elisha haana kunamatirwa, akazvideredza akagamuchira, akasvikotaura ega paJorodhani, haana kutaurirwa. Anointing iri panzvimbo ikashanda muupenyu hwako, unotaurawo zvinhu zvinoshanda. Father, I pray, we thank you for your word that is the same yesterday, today, and forever. I speak an anointing. I speak an anointing. May the mantle fall upon the church. Baba pane paonofanirwa kuyambuka vana, even in foreign lands. The God of Jacob, you blessed him. Ari kumba kwa Labani akaita pfuma zhinji. Mwari wa Joseph, you blessed him. Ari muIjipita akava mambo. Baba ndiri kutaura zodzo rinodena promotion mumabasa. Ndiri kutaura zodzo rinodena kubudirira munyika yevatorwa. Ndiri kutaura Mwari ane favor nenyasha. I speak an anointing upon this place. I command the ministering angels to release the mantles over your people. Vanhu ngavagamuchire kuzodza kuri panzvimbo. Vanhu ngavagamuchire kuzodza kuri panzvimbo. Vanhu ngavaitirwe nyasha naMwari anoshamisa. Vanhu ngavaone kuti Mwari amuite mistake makarilisa micheka inoita kuti vagone kuyambuka paJorodhani. Muchene, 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 muchene. Ndokumbira tusumudze maoko, tikumbira tusumudze maoko. Father, I release an anointing. Father, I release an anointing. Father, I release an anointing. Father, I release the grace. Zodze rekuti vana venyu vayambuke Mwari. Tarisai Jorodhani rekusarorwa rakamira pamberi pake. Jorodhani rekusabata mari rakamira pamberi pake. I've seen kuti there are some people whom we have looked down upon. Tichita avazive, havagona kuparidza. Yet a good seed, good soil, but their percentage is lower. We grow in revelation. So when you are up there, don't speak negatively to those who are down there, who are still growing. Remember, you used to be there. Mwari pane paanodza vana veIsraeri kuti kana masvika munyika yavatorwa, bataiwo vatorwa zvakanaka. Because you were also once foreigners in Egypt. So usakanganwa kuti waitobvawo mwana wakanwa mukaka. Saka kana wakudya nyama ukaona nonwa mukaka, usati heresi, usati era. Time will come yavanorumurwa. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Remember, remember that it's not about the day, but it's about the truth. Jesus was born. It's about the truth. So usadziviswa kufara uchipembera kuberekwa kwa Jesu. Nekuda kwekuti maybe kalenda rako rakunyepera, kuna wakuudza kuti it's not deeper, zvamwari ndezva Satan. I don't owe Satan a day. All my days belong to Jesus. Each and every day I worship him. I'll give him glory and I'll thank him. Nekuya panyika nekuberekwa nekundifira. So vanoti madeza ndeya Satan aizona matwa kwakadai kwakadai. Ipai Satan madeza amunomupa. To me, all days of my life I will live to worship and honor God. Satan anazvara akasika. It was from the beginning unto the end. God did this, God did this. And Satan took this day and God was left with a few days. No. I will not give devil any day, any chance. Each and every day I'll thank him and honor my Lord God. So it's not about the day. It's about the fact that Jesus was born. And there is need for me to celebrate that.
God bless you. Thank you. Saka pane nguva yekuti munhu aponeswa, deliverance yaita, wadzikinurwa, ane ruponeso, but ane challenges. Because hazvida kuti ukagamuchira Jesu, all problems are gone. You still be the same person, ane zvikwereti, the same person, ane nyaya dzake muupenyu. Saka kana wagamuchira Jesu, uchaudzwa ripi? Because uchadzokera kunze uchangonzwa kunzi ungogamuchira Jesu, nyaya ndekuenda kumusha, nyaya ndekunozorora, tiri kuenda kudenga. Heaven is not a refugee camp for victims. Denga harisi nzvimbo ichanyaradza vanhu vanga vari patight. Denga inzvimbo ichanogara vanhu vakadzikinurwa, vakaponeswa. Yes, but life yaunorarama on earth ine chekuita nemaprinciples of the word. Rimwe zita raJesu is also the word. In the beginning was the word was God, the word became flesh, kureva kuti Jesu. So Jesus is also the word. So the word maprinciples ari muna Kristu. So maprinciples iwayo kaateerera, you have earthly life transformer. But ukagamuchira the person, truly you will make heaven. So muna Kristu mune two sides. The earthly issues dzichiadreswa na Kristu, then the heavenly issue yesalvation, yekuponeswa, yekupinda denga kwemunhu. So tona dzimwe nguva 3/4 of the people we have today, vazhinji vakatodzikinurwa, vakatoponeswa, but they are still suffering. But danger yavapo ndeyekuti vakuwedzerwa matambudziko avo, ndikuda kwokuti unosangana nemumwe mushumiri anoudza kuti aiwa muri ngoparidzirwa prosperity, nyaya ndekuenda kumusha, ndekuenda kunozorora. And to me sometimes ndinoona iri hypocrisy pakudai. So the one ari kukudza izvozvo, he owns a farm, he owns a plot, he got houses, he got cars, everything, and my businesses, is also a preacher. Then he tells you it's all about heaven. Earthly life, hatisi pa punishment, maybe you just die and make heaven. So plan yamari, you come on earth, you die, you make heaven. That's not the original plan. And the youth sometimes wakomana roda unorora. Ndikati ngwarira kunorora munhu ada kurorwa. Okay. Kweta anokuda. Bozi vasikana vanooneka pressure ka. Una nasa usatororwa na nasi nguva yapera obva ati saka ndakutsvaga anondirora kweta ndodana naye. So uri kudana newe kwaari kuita. Uchaona question one anokubvunza. Ati kutambisirwa time. Uri serious neni here? Kurati haasi romantic, ari serious. Why? Because zviri murudo, zviri mu marriage zvacho, achazvida ari ngoda marriage yacho. Because mu marriage mune love, mune kudanana, mune kuonana, mune kutaura. But he are serious zvekuti nyaya dzavanga chitingotaura ipapa ndedze date. Wakati kudi date. Wakati kudi inenge mhosva. Why? Because ari kuda kurorwa, asi kuda zvinowanikwa mukurorwa. So when you don't know what is in Jesus, surely you can go for Jesus and make heaven, but your earthly life will be useless. Okay. Wasaka zvirikwa izvozvo kuti munhu anokwanisa atori naJesu. Zvakanaka. But asina zviwanikwa zviri. Besides kuti you are a good driver, we need journey mercies. We need the hand of protection. We need the hand of favor upon our lives. Don't take anything for granted. Kuti aya ndozvigona or kujaira kuti aya ndogara ndichizviita, I know the way, you do it this way, do it this way. In every matter, in every case, in every situation, we need to pray unto the Lord. Surrender the day into the hands of the Lord. Kuti Mwari, pandinoenda kumabasa, pandinofamba, pandinofara nyangwe nevamwe, I need your hand of protection, your hand of blessing, and your hand of favor. So prayer is a picture of humility. Number 2, prayer dialogue, kutaura kwauri kuita na Mwari. So somebody will say, but I don't hear God answering me with an audible voice. Mwari unopindana nenzira dzakawanda uye dzakasiyana siyana. Chikuru ndechekuti wataura kuna Mwari anonzwa, wataura kuna Mwari akatendeka, wataura kuna Mwari ane rudo neupenyu hwako. Unofanira kugona kuzviregerera iwewe kuti aiwa ndakapinda muchidhiriti achina musoro zvinhu zvaka but ndakuda kuita move on, ndakuda kuita zvinhu mulife. Don't get stuck muzvinhu izvozvo, especially kana chinhu chinenge sini chivi chekuti unozvipa mhosva unofunga Mwari achandida pandakabhaisa ndakazodii. Solution yesini iriko, but problem ndeyekuti I blame as preachers kuti dzimwe nguva takauya nevhangeri risiriro pakuti kudii ndaifungidzira kuti munhu akanzitendeuka kana kuti munhu akanzirepent ari kunzisiya zvakaipa. Munhu haudzwe kusiya zvakaipa. Munhu anoudzwa pamusoro paJesu ane simba rekuti akamugamuchira anogona kusiya zvakaipa, nokuti chakaipa chine power. So munhu akanzisiya zvakaipa munamate, that's a wrong gospel. Uyai munamate muwane nyasha dzekusiya zvakaipa. That's why Jesu aiti uyai
yesu anokonzera kuti vasiye zvakaipa so takapresenta a gospel yekuti people are stuck because mapreachers vakanopresenta gospel rekuti vanhu vashande because kusiya chakaipa is human effort is the grace of god in you kana wagamuchira mwari saka tineva tinonzwa kuti kusika wasiya izvozvo saka uchinzwa munhu achiti akuchecha ndienda kumana dzandiri kuita so handidi kutadzira mwari ndipe mukana ndipinde so sometimes people are stuck by information iri wrong yekuti kana wadai mwari achakuda kana wadai hauna kwauchaita kana wadai haugamuchirika hazviite the door is still open nyasha dzichiriko mwari achiri kuda vanhu problem ndeyekuti chechi inogona kusakugamuchira because une nyaya dzauri kuita gaba anoita kuti nyaya idzodzo dzipere ndijesu so outside jesus you cannot make it unofanirwa kutouya kwaari chipiri bedare help me, I dated this guy till college tikaitisana nombo, he denied responsibility and went silent for 21 years. Pakaenda I met another guy akabvuma kunichengeta nemwana wangu. He even got the child surname yake. This guy akudzoka reaching out on Facebook wanting to be in life yemwana. Ndikamti siyana neni and I blocked him everywhere. Mwana ndakamuudza makuriro akaita and he appreciates the situation. Ndinganzi ndakatadza here. I'm always against vanhu vanonegleta vana whether matadzirana zvakadii osiya mumoyo alright kudzoka let's say inyadzi kuchikoro muri vana vadiki maturity yaita creeping you want to come back there are proper ways and channels uchirespecta imba iri kuchengetwa mwana wako zvezvo zvekuti ndine mwana kusango tirafu sina basa kuti kumba kumwe munhu akusi kusango value imba yemwe munhu respect uye munhu anopa mwana wako aberekewo chikafa asi munhu kutamba naye munhu anotofunga akakwana se vanofunga kuti munhu anochengeta mukadzi ane mwana munhu akapusa akusi kupusa society yedu iri wrong munhu anorespecta life ini ndoona kuchengeta mukadzi auya nemwana wake from a good heart ndisina kutombopusa nditori chigandanga chakaipa but unoziva kuti life inokosha but uyu manje akazviita chigaya akaenda uyu no kana adzoka with good intentions there are proper channels. Thank you Mpangeri. Kweta legally have my one okay because we are adult because remember when I want adult you can't force me for my DNA so pretty much I think he actually missed a wonderful window to be present in the life of the child and now imagine when I know about 21 years in prison they are going around very unequal and that's when you realize between the difference between a sperm donor and the father. This one is a sperm donor. The guy who raised the child, that's a father now. Because that goes beyond biology. Good to know how to fill in the gap and so forth. But the bottom line, Patsani, let us be human beings. Yeah. Human beings, what yes. So I think that's what we need to encourage. And by the way, this question, person, are you saying this coming from a woman?